Ngiyafuna lo ngilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini elesimi ngengozini upinkosi lowo moya oBawulu Abrahama owathambisa uPawule wazuza amandla ezulu amandla yini namhla akazimli sumo sisi ujobe wabekezela osikhumbula endulo
ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga wangu mununure uya Ndinzweiwo Tenzi muve nemutsaneni mwari wangu mununure uya Tarisira rudo rwenyu mwari wangu mununure uya saka ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha ndipinze mudanga mwari wangu mununure uya. Kazwai vanhu vaMwari, mufaro wedu zvakare kusangana nemi mune kumwe kudzidza tichidzidza pamusoro pezveshoko raMwari. Nhasi uno musoro wedu wenyaya unotiwo Ndinzweiwo Tenzi. Ndinzwe Tenzi ndo musoro wedu wenyaya munguva dzino. Nhasi tichadzidza kubva mubhuku ravaMakoronike wekutanga chapter 4 verse number 9 kusvika paverse number 10. Pane nyaya yatichaverenga panapa yatoda kuti tidzidze muzuva ranhasi. Inotiyo Jabez akakudzwa kukunda vanun'una vake. Mai vake vakamutumidza zita rinonzi Jabez vachiti nokuti ndakamubereka ndichitambudzika. Verse number 10. Jabez akadana kuna Mwari waIsraeri akati, haiwa chindiropafadzai henyu nokundiisira nyika yangu nokundifambisa noruoko rwenyu nokundichengeta kune zvakaipa kuti zvirege kundiwira. Mwari akamupa zvaakakumbira. Mwari vekumusoro kudenga ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Now nyaya iri kutaurwa pano inyaya yaJabez. Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti Jabez akaberekwa namai vake mukutambudzika. Aberekwa namai vake mukutambudzika. Jabez kwai anokura ndokubva akudzwa kupfuura vanin'ina vake vose. Jabez akura, Bhaibheri raendera mberi rakatiro. Jabez akasvika papoint yekuti akanonamata kuna Mwari waIsraeri. Akati, Mwari waIsraeri, chindiropafadzai henyu zvino. Mugondipawo hangu zvakandifanira. Mugondipawo mugoenlarge territory yangu. Mugofamba neni makandibata neruoko rwenyu. Jabez akanga achinamata vanhu vaMwari. Ukadzidza zvakanaka, vanodzidza Bhaibheri vanobvumirana neni kuti zita rekunzi Jabez izita rakatorwa pazita rechiHebheru rinorevera kuti Jabez. Jabez richitorwa iro pazita rekutiro Bets ndo pakatorwa zita rekuti Jabez. Jabez zvinoreva izvo kuti soro kana kuti pain ndo zvinoreva izvo kuti Jabez. Saka Jabez akazvarwa panguva yekutambudzika, munguva yezvinhu zvakaoma, panguva yezvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mai vake vachirwadziwa ndonguva yakabva azvarwa. Azvarwa kudaro, Bhaibheri mai vake ndokubva vaendera kumberi, ndokubva vamutumidza zita rekuti Jabez, zvichireva izvo kuti soro kana kuti pain kana kuti kutambudzika ndo zita rakabva vatumidzwa namai vake. Inzwai vanhu vaMwari, mazita aya anotumidzwa zvichienderana nenzvimbo kana nesituation. Jabez azvarwa munguva yekutambudzika ndokubva apiwa zita riri kuenderana nenguva yaakazvarwa namai vake. Maimbozviziva here vanhu vaMwari kuti mamwe mazita atakapiwa isu takapiwa zvichienderana nesituation, zvichienderana nenguva, zvofanana naJabez. Ukaverenga vamwe vanhu vazhinji vari mukati meBhaibheri vanotumidzwa mazita zvichienderana nenguva yavazvarwa, zvichienderana nezvinhu zvaiitika panguva iyoyo. Ndaifunda bhuku raExodus simba, ndakanosvika ini pana Exodus chapter 6, ndikaona pachapter 16 verse number 3 Mwari vakutaura naMozisi vakati, Mozisi, kumashure uku kwese maimbondiziva ini ndichinzi inini
ndichinzi Mwari wamasimba ose. But iko zvino nemhaka yaFarao anetsa uyu ndakumbochinja zita tomboshandisa zita revanhu vanonetsa nokuti paita situation yemunhu akaoma musoro takumboshandisa zita rinonzi Jehovha nokuti Farao wanetsa. Inzwai vanhu vaMwari, mazita anoenderana nesituation. Tinana Jehovha chaire, Jehovha Shalom, zvichienderana nesituation. Ukaona uchipiwa zita rinoenderana nesituation vanhu vaMwari. Vamwe vakatumidzwa namabhlanyo zviri kuenderana nesituation. Vakatoonekwa kunzi uyu ndimabhlanyo. Vamwe vakatumidzwa vana chibibi zvaienderana nesituation. Zvakaonekwa kunzi uyu ndichibibi. Vamwe vakatumidzwa mazita zvichienderana nemasituations avo. Saka mazita anoenderana nemasituations vanhu vaMwari. Mazita anofambidzana nenguva nezviri kuitika panguva iyo. Saka mai vari kuti vazvara mwana vakati hazvigone kuti angoenda ndakanyarara nekuda kwekurwadziwa kwandakaita. Mwana uyu anofanira kunzi Jabez, chikonzero ndabuda ini pakutambudzika. Saka mwana uyu ngaaende nezita rekuti Jabez. Uchamutumidza zita rake kuti Emmanuel. Nekuti uchaponesa vanhu kubva kuzvivi zvavo. Mazita haangovuyi, anovuya achienderana nezviri kuitika. Ndosaka vamwe vakatanga nemamwe mazita but pavakasangana naShe vakachinjwa mazita iwayo. Nekuti haugonika kurepresentwa nezita risingaenderana newe. A name is a label. Saka Jabez akapiwa zita rake zvichienderana nesituation yaakanga ari mairi. Iwe usangodzvairira zita ravanokupa mhani. Rinogona kunge richida kutokuudza zvauri. Havangangokuti mbinga ka iwe usina pahomwe pako. Vanokutumidza zvichienderana nezvauri. Wakaona vachikudana usarwe navo, chinja maitiro. Vanogona kukuchinjawo nezita raunopiwa. Zita haringovuyi. Saka Jabez uyu chibibi vanodzidza Bhaibheri vanoti zita rake vanogona kunge paine masituations akasiyana akatuma mai vake kuti vamudane zita irore kuti Jabez. Yekutanga ndoyaunga uchitsikira uchiitaura pano kuti maybe pain kana kuti sorrow iri kutaurwa namai vaJabez vari kureva yekubarwa kwake. Nekuti munhu paanobarwa haangobarwi, anobarwa anomubara aine kurwadziwa. Nekuti Bhaibheri kuna Genesis Mwari akapa promise kuti kana achinge akubara anofanira kurwadziwa. Mwari haanyepika ndokutaura kwaanoita. And Mwari paanotaura zvinhu anenge aine kunzwisa nekuziva nekuti munhu wacho ndiye akamusika. Saka paakazvireva izvozvo kuti munhu paanobara anorwadziwa anenge asingaite majokes kana kuti anenge asinganzwisise. Saka pamwe mai vaJabez vakamupa zita iroro nekuti vakagwadziwa pakubara kwavo. Vakati chimwana ichi chandigwadzisa mhani, regai ndichiti Jabez nekuti ndamuzvara with much pain and sorrow. But other scholars think it might not be the case. Maybe hazvisizvo zvakaita kuti vamuti Jabez. Imwe pfungwa inozwa nevamwe vadzidzi veBhaibheri vanoti maybe Jabez akazvarwa ari premature, asina kusvika, mwedzi yake isina kukwana. Munozviziva imimi kuti kana premature richinge razvarwa pamwe pacho tese tinenge tichimutyira. Unenge uchikatyira kuti manje kanofema zvakanaka, akasi kutorwadziwa here nekudhonza mweya. Premature rinenge kutyirwa karinoitwa so. Ndakambozviona mhani, rinogona kutoiswa muglasi richityirwa kunzi maharsh conditions ari kunzoku anogona kurivhiringa. Mamwe mapremature anosirirwa zviri nani pakukura kwavo. Havapiwe murango unopiwe mwana. Zvinzi musiyei mhani, ndakamuzvara zvichinetsa uyu akazvarwa ari premature. So maybe Jabez akazvarwa ari premature. Saka mai vake vari kuti mhani anonzi Jabez uyu nekuti akazvarwa with much pain and sorrow. It might not be the case. Maybe Jabez, mascholars mamwe vanofunga kuti pamwe Jabez haana kuzvarwa kuti haisina pain nepakuzvarwa. Or maybe
haisi nyaya yeuprimicha. Imwe pfungwa inoburitswa nemascholars nekuti kana manga makateerera muverengi paaverenga hatina kuudzwa zvababa, hatina background yefather figure, tangonzwa mai vake. Saka maybe perhaps Jabez akazvarwa baba vasipo, circumstances surrounding handizivi kuti vakanga vafa here kana kuti vakanga vatiza mhuri here, but munozviziva imimi kuti kana mai vakazvara mwana vari vega baba vasipo hazvifanani nekunge baba varipo. Kana baba varipo vanouya vachisapota mai kuti mwana azvarwa, vouya netumapresence vachifara vachiti mwana taanaye panenge paine mufaro mumunhu. Asi kana mwana akazvarwa baba vasipo, mai vachibva mulabor pain, havana ari kubhabhadzira, ari kufara navo. So maybe pakazvarwa Jabez, his father was not around, hatizive kwanga kumaenda, but that brought much pain and sorrow. Mai vakati anonzi Jabez because of the emotional pain that I have. Things were not all right. And handizive kuti ndechipi chakakonzeresa, but things were not all right. Zvakanga zvisina kumira mushe, either way, either option A, B or C, but zvinhu zvakanga zvisina kumira mushe. Jabez was born paine much pain and sorrow. And ininiwo sekufunga kwangu semuparidzi ari kukuparidzirai, pamwe nogona kuyaika story 1 futi, pamwe rakatozvarwa ri primicha, baba vasipo futi, mai vakatorwadziwa futi palabor pain, zvese zvabatanidzwa ka1. Jabez paazvarwa akazvarwa mai vaine pain, pakanga pasina kumira zvakanaka. Yakanga iri situation iya yakada kufanana neyavana vaIsraeri pavakafamba vachibva Ijipita vari muzhira, soka Farao chakavatsoma chiri shure, Red Sea iri mberi, kumativi kwavo sharp edged rocks, vakadzvanyidzirwa vari pakati. Maybe ndo pakanga paina Jabez akadzvanyidzirwa kwese kwese, riri primicha, baba vasipo, mai vachirwadziwa. Jabez akazvarwa paine kurwadziwa. And Jabez achizvarwa, mai vake was not hesitant kukurumidza kupa zita nekuda kwemacircumstances akakomberedza. Pane pamwe pekuti you don't need to think twice. Mazvarirwa anenge aitwa munhu zvakamukomberedza zviri paari zvinokupai zita. Pamwe pacho munenge makatadzirwa nevanhu, makuda kuvadzorera, moona kuti murwe navo hamuzvikwanise vanokurovai, mongoisa zita pamwana kuti uyu anonzi muchazviona. That kind of a situation. So Jabez achizvarwa, mai vake all over chavaiona ipain ndoyanga yakavakomberedza and sorrow. Saka vamwe vanhu vaiti vakaona Jabez achidzidzira kukambaira vakomana ari mudiki, vamwe vaiti mwana uya akukambaira, mai vake voti hoyo pain wakukambaira. It was sorrow all over. Panotora mababy steps achiedza kufamba, mai vake vari kuona sorrow achiedza kufamba. Chero akapfeka uniform kuti aende kuchikoro, mai vake vari kuona pain achienda kuchikoro. Chero akaona chanhonga munzira kuti mhainda kuigirai, mai vake vari kungoona pain achivainzira zvinhu. You know, it's very difficult. It's very difficult kuti tinamanure makuriro atakaita nekwatakabva nepatiri. Vabereki vakatitarisa so vakati zii, vanotora mitoro vogadzika pamazita edu vakaisa ipapo. Kana vakanyatsofunga pamwe mafiro akaita vana vavo vakanga vazvara vakawanda, vozoitawo mumwe unonyasha dzamwari vomuti uyu anonzi pasi panodya. And I want to tell you, Jabez, macircumstances anga akamukomberedza achizvarwa, they were not favorable. And zita rake raizvireva, mai vake vakati, let me express my sorrow and my pain through the name of my kid. Munoziva vanhu vamwari, mazita edu anogona kunge ari echirungu chakanaka chine maspelling ari correct, asi mazita edu chaiwo chaora ana Jabez. If you look closely, kungoriwinda, kungoti udzoke, unonyatsoona kuti this is pain and sorrow. Ine hangu ichokwadi ndizvo vakatiti simba rashe.
asi power chaiyo hapana. It's a Jabez kind of a situation. Ndizo vakati kuda kwashe. But kuda kwashe hatikunatso kuona. Zviri kurwadza. And you know you are a Jabez. Let me qualify every one of you to be a Jabez at this hour. Mugere muri ipapo munatsozviziva mukatarisa kubva kumashure. Hazvina kumira mushe. Maridzo munogona kunge muri kutoteerera nedhata rekuhotspot kwa. Muri Jabez bamunini. Asi kungoti majaira nhamo yenyu yamamuri. Zvekuti puresha yamwenda chero muchinojambira mubhazi paCopacabana. Hamuchaone sekunge zviri abnormal. Munongonojambira makatojegera murimo muri Jabez asi asiri kuziva. The situation around you is not okay. Zvino kana munhu achitaura zvekufamba achienda kuchikoro muemutaura zvema 15 kilometers. Asitaura zveschool run chirungu chekuti school run achisi applicable. Zvemaschool run ndezvevamwewo asi school run munoinzwira pa next door. Wenyu mwana anongotimba netsoka zvamakaita imini muchikura. Mabhuku, you are reminded time and again kuti kuchikoro kwemwana kwakudiwa mabhuku. Ujabez wakazara. Stress yenyu inobata kana zvikoro zvakuvhurwa nekuti amuzive kuti fees muchaita yekudii. Zvino mune makagara atete zvichida maakucollege. Lecturer akataura hapana kana chimwe chete chamunonzwa. Kumba kwamakabva muchisiya vanhu. Vakatomirira kuti imi mudzoke kuti kuite progress. Ndimiwo maenda kukosi yeuticha. Kumba kwenyu kwese. Zvekuti vamwe vanofona vachitumira kuti vachikumbira kuti tokumbira mutitumirewo mari ikoko. Imi hamugone kufona kumba kwenyu because vanhu vekumba kwenyu vakaona foni yenyu ichiringa vanofunga kuti muda kuvatumira mari. It's sorrow all over. Trace back your primary. 16 kilometers to school. Secondary yacho makatanga kugara mega muri form 1. Nekuti makilomita anga awanda zvite kuti muende muchidzoka every day. Muchiroja. Kuroja kwacho musingabhadhare mari. Muchibvisa garoni rehupfu kana huku kana mwedzi wapera. Muchifarira kugara makawanda muri 3. Mukamba keuswa kamaamuri muchikura. Nekuti maiziva kuti mukagara muri mega hamuwane huku 3 dzetemu yese. Pedze zvoiwe secondary yapera. University haigone kutamba nekuti hapana kana mari. Kusvika maono kosi yeumakanika. Muchinosvika paya chirungu chiri kutaurwa imama munobvira makasangana nacho. Hamusi kuchinzwisisa. Kufila form chero kuti mupinde nzvimbo. Makada zvekuzonzwirwa tsitse kuti chingovapinza iwo. Makambona basa rinopindwa nemaprovince. Rekuti zvinonzi tatora Harare yakawanda. Timbotorewo West ipindewo ndo mapindiro acho iwayo ekuti mutange kosi yenyu. Jabez akakura zvisina kumira mushe. With all sorrow and pain. Chero kubasa kwacho mukanzi maenda. Munokwira 50 cents. Kubva kumba kwenyu mopinda mutown. Mapinda mutown. Pachada dhora rekuti muswere muchidya. Imwe 50 cents yekudzokera. Pamwedzi mukaweka zvakanaka. Munoona kuti mari muri kushandisa $50. Muri kutambira $60. Christmas yakusvika. Vanhu kumusha vari kuti mukomana ari Harare. Unouya. Anofana kuuya. Come on. Iwo kuti ufunge ndinotangira papi. All the rest of my life I have been a Jabez. Makamboona here vanhu vanoti kana vagere vanenge vachichiva vamwe vanhu vagere mudzimba dzavo zvakanaka nekuti ivo mumarriage yavo hamuna izvozvo zvokugara zvakanaka. Ende shona yedu akadzidzisa kuti ukaenda kumadzitete vanoti ndo zvinoita chii? Imba. Makutokloka 11 years. Chamunotofara ndechekuti wiki rinorapera aiwa ndangorohwo katatu. Mukanzwa vachiimba vana muita vekunotenhera kuti pindai muspare pindai mokiya sekunge vana varara kare nekuti kana vakauya hapana rugare ihondo 24/7. Jabez ndiro zita remukomana. Zvichireva kuti ndakamubara ndichitambudzika. Ezvino mune muripo mugere vamwe vachitaura vachisumudza madzimai avo tokumbira madzimai edu asimuke. Imi wenyu is nowhere to be found. Nekuti musi wamakanda kufamily function akakuudzai kuti inini isusu tiri vairi tisine ukama. Inini hama dzako hatizivani.
And munoedza kumuconvince, but you don't win the argument. And you will never win. And you don't even know where to hand over that issue. You don't even know. Vamwe mugere munorimpinyuka samadhongi muchishanda kuti zvibatane asi kana sende hapana. Ezvinogorera kupera. Kutondopera kwariri kuita uku mukatoriverenga ari mazuva pamwe achatodarika 30 kana 40 kuti gore ripere. Kutondopera kwaro. Vamwe vachironga nzendo tunoona na mai kumusha ima mugone kuronga because murifana kupedza gore mapedza zvikwereti mari yacho hapana. Makamboona vanhu vanotanga vari kushandira mahara. Kunge vari kushandira ngozi. Izvo kumusha kwenyu kune mumwe akangobatikana ndobva agadzira chidhori chine saizi inenge yenyu. Kuseni kwake anomuka unochibaya netsono. Ochipeta maoko. Ima muna kana chamunobata zuva rese. Kune vanhu vanobva kumamisha nekuhama dzinoroya dzinobata mishonga dzinoita kuspecializa nekubata mishonga 4 AM vamuka vari pamharadzano dzenzira nebute vachidedza zita renyu. And you wonder, yes, no kutenda ku retirement. Unenge uchifunga ndimbonyatsori nei kone 62 years. Ndimbonyatsori nei. Chekuti vana vangu vakandibvunza kuti baba makatisirei unobuda nechi. And unotarisa you had never been happy. Upenyu hwese hwainge hwekushingira nekubatanidza. Hand outs after hand outs. Uya akakupa uchakati wafara wafunga kuti zvaita. Uya akakupa uchakadai wafunga kuti zvaita. Ndoda kuti ndikutaurirei. Tinana Jabez vakawanda. But ana Jabez vakawanda. Vakaramba vakagara. No one is coming to their rescue. No one is coming to fight for you. A story is told 2000 in Malawi. William Kamkwamba, the boy who harnessed the wind. Akaita naro ne community. Akati nzara zvayo. Asi ndinogona kugadzira wind musvika buda. Baba akamuti fuck off. And uraye bhasikoro rangu kuti otore kanu kadiki kanonzi dynamo. Kuti utoda kuti ugadzire mvura ye-community. Mwana mudiki akaita sewe 13 years. Ibva pano vakamudzinga kakawanda. The moment yakaramba achifighter, the man or the young man akagadzira windmill ikapomba mvura community ikapona. Kana mukasave careful kuzviburitsa mega no one is coming to rescue because you are in a Jabez corner, born of pain and sorrow. Kanyatsoitarisa unonyatsoona kuti zveshuwa hazvina kumira zvakanaka. Asi ndinofara vhesi raverengwa nemukomana wakorinike wekutanga chapter 4 verse number 10 yabuditsa pfungwa yakakosha yekuti Jabez akadana kuna Mwari waIsraeri akati, haiwa dai machindiropafadza henyu. Munoona chandinoona vanhu vaMwari ndechekuti Jabez paakusvika pakukumbira kuna Mwari zvinoreva kuti nyaya yenhamo iyi anga akura ari munhamo, anga akura ari mupain and sorrow. Kana iri nyaya yekukura akakura kusvika pekuti akazviudza kuti nini ndaakufana kuzvidanira kuna Mwari. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, pamasvika apa zvakuda kudanira kuna Mwari. Mukadana mochedzera tenzi ndinzweiwo. Ende kana muchinge madaro ndinofara mukaicheya zvakanaka. Regai ndiipedze munzwe. Zvikanzi haiwa danai muchindiropafadza henyu nokukurisa nyika yangu nokundifambisa noruoko rwenyu nokundichengeta kune zvakaipa kuti zvirege kundiwira. Inzwai apa, Mwari akamupa zvaakakumbira. Inzwai nyaya iri apa, prayer yaJabez nemhinduro yaMwari zvirimo mu1 vhesi. Matambudziko ako angori pa1 prayer and the solution will come in that one prayer. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, patasvika apa pakuda kuti tishedze kuti tenzi ndinzwei, tenzi obva atinzwa. Munoziva ndiri kuiona apa ari kutokumbira obva ati Mwari ndikomborerei henyu. Patasvika apa pawasvika munhu waMwari pakuda kuti udane Mwari kuti akukomborere. Ndinofarira rechirungu rinototi, oh Lord, enlarge my territory. Unoziva pane vanhu vanogutsikana so ndekuti vakasvika kuti pain yavo handozvazvatova. Vakaisa matutu 5 ematomato zvavo zvatoringana. They don't have vision yekusimuka kubva ipapo. Imbozvifunga wakumahodhesa kwete kutengesa matutu 5. But iwe 6 years uchigara mu1 room,
ndo mamuri momo, ndo mubedroom, ndo mekubikira, zvekuti pekugara hatitauri. And you have come to a level yekuva satisfied. But I'm here to tell you, Jabez prayed and God answered. Enlarge my territory. Pakuda kuti unamata. Sure. Kuti oh Lord enlarge my territory. And Mwari uyu ndinomuda. Nekuti pakanamata Jabez, Mwari akabvanzwa. Tinonamata kuna Mwari anonzwa. Pasvika pa munhu waMwari wakufana kushedzera kuti zvaringana. Tenzi chindinzwai. Jabez akadana Mwari akamunzwa. Ende munoziva pandinoona Mwari uyu kudana pakudanwa kwakwe kuri kuita Jabez apa. Ndinobva ndaona Mwari wacho ari kudana kuti akaita sei. Mukaverenga tabuditsirwa zvikanzi Jehovha pakabuditswa paya vachiti kudini mukanoichaya pana Exodus. Moses anobvunza kana chinge ndasvika ndikatobvunzwa kuti Mwari wacho ndiani, ndichapindura kuti ndiani. Zvikanzi unovaudza kuti ndichava iye wandichava ndiye andituma. Regai ndikuudze vanhu vaMwari. Mwari watinonamata, his name is not a noun, but actually it's a verb. Kana akamudana, he is known by acting. Nokumwe kutaura, Mwari zita rake rinouya pakuekita. Kana iwewe ukati nini mu one room handichada, Mwari ndakudawo namba yekuti apa ndo pangu pandagara, zvekuroja zvaringana. When you pray, he's gonna act for you. Mune makutonzi landlord. Kana makumutarisa mota Mwari ndiye mupi wedzimba. Ndo zita ramunenge makumupa. Pane vamwe vanetseka vakutoti zvekuroorwa zvaramba. But I'm here to say this, just like Jabez, when you pray, you are going to say, Mwari ndiye mupi wemurume. Fight for yourself. Jabez akamira nyaya dzake. Usasvike palevel rekuti unototi apa ndo papangwa wotova satisfied. Rangarirai tinonzi we are the head not the tail. Hatifaniri kuva vanhu vanova satisfied with low standards in life. We are supposed to fight. And munoziva pandinofunga iye kuti fight, ndinofarwa munyora achinyora anobva ati we don't fight for victory, but we actually fight from victory. Tiri vakundi nekukunda kana tina Mwari. Achinyora anobva ati who shall be against us when the Lord is with us. Kana Mwari akanga ari kurutivi rwedu hapana anogona kumira. Our God is a Jabez changer. Anoichinja situation. Iwe unoziva kuti ukamacheka makore aya unatsoona kuti upenyu hwacho watsanangura, umwe wacho unochema, watongova munhu wemusodzi. But here is the solution. Pray. Pray. Zvikanzi vamwe nyaya yenyu ndeyekuti hamungonamati chete, mukanamata munoona kubata kwaMwari. Zvikanzi nomwe there is no earnest prayer that passes from the mouth of the man of God. Mwari akatadza kunzwa. Hakuna pamwe pacho kunyangwe musodzi, God understands even the language of tears. Chema kuna Mwari, tenzi ndinzwei. Kana ukadaro anokunzwa. Unoza ndakunyatsoitarisa ndonyatsoona kuti Jabez kana zvichinzi Mwari akamunzwa, ndinoona murume uyu akutoti mai vake vachimuona so achiuya pamba nezimota so fati ndiye here Jabez uya wesoro iya. Nekuti Mwari anenge achinja. Tinonamata Mwari anotena matables. When you pray, he is a God who is able. Hakuna situation yasingagoni kuchinja. Madiko manamata munhu washe. Kana mukanamata anoigona. You are supposed to go unto the Lord. Fight for yourself. Jabez, fight for yourself. Fight for yourself, Jabez. Go upon the Lord, and the Lord will answer. Mindoro yaMwari iri pedyo vanhu vaMwari. Zvikanzi anotsvaga kuti mumutsanzvadzire kunyangwe ari pedyo nemumwe wenyu. Uripo here munhu washe? Uri kuti Mwari, kana chinge ndakatarisa Jabez ndatonzwa ndindataurwa. Asi ndinodawo kuti pawanikwe change. I can't be Jabez no more. Tenzi ndinzwei. And kana tenzi ukadana,
Tenzi achakunzwa and we are not going to be the same again. Nekuti Jabez anochinjwa naMwari. Your problem and the solution is one verse. Prayer ya Jabez nemhinduro zviri mu one verse. Mukaiverenga nyaya tinotongoudzwa 2 mavhesi yawo hautozonzwa kuti nyaya yacho yaJabez yatopera. Nyaya yako inongopedzwa naMwari mu 2 mavhesi chete. Just a prayer. It's just a prayer away. We are praying for you. Kuti pauchanamata iwewe nekuti uJabez wako unouziva Mwari akunzwe agadzirise nyaya dzako. Chashedza munhu waMwari auya atinamatire. Pastor Shambari, come and pray for us. Let us pray. Baba vari kudenga, toda kutendai nekuda kwekuvimbika kwenyu kunopfuura kwedu sevanhu. Maita henyu nekuti reminder kuti dzimwe nguva patinofungidzira kuti takasvika tinenge satatosimuka. We have been through a lot, and nekuda kwaizvozvo vamwe have lost even self-confidence. They have lost identity. They don't even know who they are and what they are capable of doing. Takafugidzirwa nezvakatiwira tikakanganwa kuti kuna Mwari anogona kufugura gumbeze iroro. Nekuda kwaizvozvo, remember us. It cannot continue to be the same terrain. Vanhu venyu vazhinji havana kumbobvira vakafarawo. Vaitireiwo sekudaro Mwari. Just a foretaste of what will be in heaven. Vamboravirawo vari pano pasi. What you can do for your people. Remember these people. Vamwe have been so faithful to you. Vachiita zvese. Asi mufaro wavo uchakasungwa. Mumwe wacho wakasungwa nevanhu chaivo. Vanoshereketa vari kwavanenge vari. Rwirai vanhu venyu. Kuti pavanopfugama vachinamata musunungure pese pakasungwa newakaipa. What we need is a Jabez situation which changes, and it's only by prayer. I present them before your throne as they will come with their petitions. One by one. Adressai vanhu venyu, muvachengetedze nekuvapa upenyu nemufaro. Vakunamate vakasununguka. Dokunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Baba ngizi letha kuwe ungumsizi wena ngizisitanga kuwe ingayanga phina namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo ngalisiwa ukholwa kwami ivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe naso namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ovuma indifambe nemi sezakaye tetaye no ubatero
Zino